Chinokano zaiwana manduwe kunozo manoko zozoro kuminombiri mwedzuno wandira. Nyasi Mutongi Ngoni Nduna waita pokari zvakasimbo ita makore apfuura ya asi nyasi waita kupitirira wachibva waenda kumutsiridza mutemo kubva kumakuwa. Makuwa anga ari pamutemo uyo anga akaisiwa namutongi mukuru Rukumaraba. Izvi zvatoshamisa vanhu wese nokuti kunga paribe kana chikonzero chokuti mutemo uyu umutsiridziwe nokuti iwo ndiwo vanosimba kuita izvi. Idi zvakandooma asi tinoramba hedu tichindorangaridziwa kuti Mutongi Ngoni Nduna ndiwo pokare wagoda kupinda musarudzo dzobato reZANU-PF dzakaitiwa manji manjano. Izvi zviripo pamutemo tinobva taona kuti sei waita kumutsiridza mutemo kubva kumakuwa kudari. Waita kuti hopo rechingono aite pokare mamazuva ari mutirongo. Hurumende yagoti iyo iri kuingidzira kubhadhara vanhu mari yekuamerica inoita madhora makumi manomwe noshanu ayo ari kuti imari yokubatsiridzira padzihwamupengo. Kwai mari iyo ichange ichiisiwa mari asi ichaisiwa ari mari yomabhondi inenge iripo musiyo padhora rokuamerica. Zvatinogaroreketa kuti mutemo wenyika inoitirwa vamwe vasiriwo bato reZANU-PF kana vari kutonga muhurumende. Nyasi kunoriradzikwa magamba onyika kuHeroes Acre kwanga kwakaita kuti svarasvara vanhu vari tacha tacha ikweyo. Izvi zvatohwadza nokuti paribe kana mubodzi anga ari kumboreketa kana kufunga nozvodziwa mupengo ranetsa kudari. Idi zvakatooma mapi yangu. Tinoimba kuti wacharega kuzadza vanhu wese wese kana wabva ikweyo. Kambani yomagetsi yozesa paribe zveiri kuziva zviri kuitika asi vanhu wese vatoshamisika kuti kohoko iri kugodzimira vanhu munzvimbo dzinogara vanhu vakawanda dzakaita sokuwadzana Kambuzuma, Dziwarefekwa, Warren Park D, pabodzi pono Donview. Idzi nzvimbo dzi dzakabva kubva musi womugovera dziri be magetsi kusvika kureketa kuno dzichindori be magetsi. Paribe agoziva kana kureketa kuti chii chiri kunetsa pavanhu vekukambani iyi. Idi dai waita tuzvinhu. Mutekaidzi waunoita goridhe munyika uri kuhwadza. Idi nyika yedu yakawana goridhe shoma shoma pamakore matanhatu apfuura. Kubva makore matanhatu apfuura nyika yedu yenge iri be kumbobvira yawana goridhe riri pasi pomatani anoita gumi nopfumbamwe. Izvi zvatohwadza nokuti tiri kuziva hedu kuti mugore ra2019 nyika yedu yakawana goridhe rinosvika matani makumi matatu chaiwo. Izvi zvatohwadza nokuti wazhinji wari kundoti aiwa vakuruwo ndo vari kuba goridhe ri kuendesa nokunze zvisiri pamutemo uku vachienda kotengesa pokare kufidelity kunotengiwa goridhe vachingabhadhari mari yakakwana. Dai nyika yedu yanga yaita tusvinhu idi izvi zvaipera. Chinhu chibodzi chakafadza mugore rapfuura ri kwai kutengesiwa kwezvinhu kunze kwenyika zvichibva munyika medu mu kwakaingidzira. Izvi zviutonzi zvakatipa mari yekuamerica inoita mamiriyoni mazana mashanu ano makumi mairi nosere mwedzi wambudzi. Toramba tichitenda vari kuita tusvinuwa. Musika wemari yekuamerica uchiri kuenderera mberi wavhuhwa pakare nyasi. Kwai mari yekuamerica nyasi yenge iri kutengesiwa nomadhora makumi masere anombiri ano masendi mapfumbamwe omunyika. Pai nyasi kwatengesiwa mamiriyoni makumi matatu nomashanu ano mazana masere ozviuru omari yokuamerica. Nyasi pokare avo vamwe vaendesiwa kumatare vakaita sana fadzai maere vandodzosewa mutirongo kwai vachagobenuka pokare mazuva anoteera kumitongo. Tiringedzo pasi rese. Pai masvanhu kongonya kuringana kwavakarambana ari kuenderera mberi apo watambu vari kuramba vachindotsvanyidziwa kuisiwa pakona. Pai kureketa kuno kunotambiwa mutambo wegorofu kwavariwo muridzi kwabisiwa pamitambo
pabodzi pone mamwe mabhengi ari kutoramba kuchiita basa nomakambani yavo idi zvakavaomera asi tinoimba kuti zvichagoitawo kuti wafunge zvawanga wari kuitazvo. Munhau isingafadze kuUganda kwai mauto aenda kukokorodza vanhu vese vanga vari paumba paBob Wine izvo zvinotoshamisa nokuti mazuva mairi bedzi asara kuti sarudzo dzomutungamiri wenyika ikweyo dziitiwe. Izvi zvinotohwadza mabi angu. Tinoimba kuti wamuseveni wachagojiwa kujiwa kusvinu. Nigeria neNiger kwai zvanyorerana pasi kuti wagowaka njanji yakareba makiromita mazana mairi anomakumi masere nomana. Izvi zvinotofadza nokuti kwai njanji ichaita kuti kutengeserana kwenyika dzi kuendere mberi. Mari yavari kupopomedza munjanji inosvika mabhiriyoni mairi omadhora okuAmerica. Toramba tichitenda nyika dziri kuita tusvinudzi. Takadaro mabi angu. Tiringe tirinzike zvisvinu tipoya nehwedza. Ndini Mhanduwe WeNhau.